Amsati, mira zvino mo. Pano pano chokona pano panani. Pano. Pano tichi mutongo. Mwana pano tamba. Ai, apanya yo. Mama ndoni dzosera zvipakera pano kuti fungo tansi mpurisa. Mira zvino mo ni nas. Aushamurgeka. Ushko, ushi yesu. Ei shindoro. Unda duro yo garwati ei shiso vaita izvozvo. Ah, shut up. Nubu! Ha? Nubu pano! Ini kino jila ni mando! Nubu! Mula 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 gaya semu jika mula mapane ni! Munda kutoka makai! Makai chane dula! Kukwara na osama! Chikare shukana! Ndinofanira kupiwa imwe ndasenda butsikana akautogara ibayo.
Tu sais, mon bébé. Allez, ça, c'est moi. Tu connais ma tête? Ouais, dis.